ndasara nemari. At least naye musoro wangu kuvhari ndakupera. Daddy. Ndakana simba wani. Simba navati. Shava mai yanzi. Wena mfeso yokuranja. Feso pa next door. Nenyaya dzemari we. Ewe akutanga akachengetesa mufeso mari yake ikadyiwa nemukadzi akatadza mupiriri. Auya saka manje chi mufeso wokuraya munhu wewe. Akandichengetesa mari yake ndakanga mukuudza nezuro ukasvika wavunguvata samanje ndakaisa mudraw ndati ndichazokudza nazo saka manje I'm sure kuti pamwe ndoya vayozotora saka manje ndoda tombozama kukavha achi kaconnection kuti asangozodziuraya Please kuudza nyaya peace Rest in peace. Rest in peace. Pemunopenge rest in peace unopenge. Takuraisa. Takuraisa Daddy. Baby, man, tora mari munhu unotongoita mafani zvikwasema mafani. Takuraisa taswara netwini mabari yese ndaroma musoro. Community ndandino. Rest in peace. Ndimomira zviri serious thing naipanja bwino. Ndaroma musoro. Andisa ndatopera ndapamaya pa next door mari vakabhadhara renti. Ndakatupira mama imwe ndakakupira sisi. Nayo, alright, pane pandingamboita mari ndikaikadzikamba. Pane musoro ndingamboita. Handisi utozvinzwisisa murume wangu. Imhepo yekwamanga yatosumuka. Tofatese imhepo yekwani. Yakaida kungokwanisa nemukomana. Ndatopa kunguva dzati wagadzire bhoza hapana ndatofera. Ndazviitirei? Hapana ndozvonga uchida chisaa uchibhishura ndozvonga uchida. Ndakutozonora musoro wacho. Kokumusoro unodzosa mari. Chigero chiri kupi? Ndozvinodzosa mari. Chigero chiri kupi? Foni yagetopo uvaza kuti chitona chiroi. Ndamutarise mari asari kubati aatombozvinzwisisi.